ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona kazwai mhuri yezimbabwe tokukwazai tokuchingamidzai mese muchirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese handifambe ndiri ndega. Uti Ngiyapila unjani? Mina ngiyapila, banjani abanye? Abanye bayangcono. Salibonani sihlobo esithandekayo, ayisihlangana njalo kolunye uhlelo namhla sokungelinye ilanga. Sihlangana phela njalo sise Mount Habden lapho siliphathele phela enye indaba ukuthi lizwe ukuthi kuhamba njani. Sekutaura kurukuita Sokostina Manxuwe hanzi nasinari mwezuva ipapo ndapabata nasirari mwezuva wonguka mhuri yeZimbabwe sekuvimbisa kwatinoita kuti isusu tinotendera chikudzai zviri kuitika munyika yedu. Nhasi uno sekutaurwa kwazvaitwa tiri kuHaydon Park iri under Mount Habden uko kwakaitikawo chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinoshamisa, ndo chatati tikupei zuva ranhasi. Totanga nekukwazisai vanhu hadzi makadini? Makadini mhuri yeZimbabwe. Ini zita rangu rekuberekwa ndinonzi Kelda Makwasha. Muarea mandogara vanhu vanondiziva nichinzi my Brandon kanti my Brian Chiwayo. Ndine dambudziko randakasanganawo naro. Ndaive ndiri mukadzi akazvitakura. Pamiri pangu pasvika 9 manzi. Ndakangomuka uri musi weSunday ndisisina pamuviri. Ndakabva ndamhanya kwadhokta kwachiremba ndichida kuedza kuti ndinobatsirwa kuti chokwadi here chandikuona. Zvichiwa ndakasvika kwachiremba vakanditi mudumbu mako hamuna chirimo, chibereko chako chikuratidza kuti chadhirivhara mwana. Saka imimi muri kureva here kuti pese pamanga makazvitakura mimba yaitooneka uyezve kuchipatara vaitoti mune pamiri? Ichokwadi. Saka sekufunga kwenyu chii chinogona kunge chakaitika? Chakaitika pari zvino asi ndakuziva kuti chii chakaitika. Zvinonetsa utsanangudza kuti ndingazoti chii chakaitika because handina chandakaona chakaitika. Kurudzi kwenyu pane zvakamboitika zvakadaro? Hazvisati. Mune vanhu vamakambonetsana navo here, kutukana navo kana kudii? Kutukana nevanhu handina, asi dambudziko rakaitika ndirikuti ndine mwana wechisikana waiti akandiona ainditi my Brando. Musi wekutanga akanditi my Brando, nhumbu yenyu haisi kukuremerai here, ndipeiwo ndikutakurire ndozokupai. Nhumbu yangu yange ine 8 months. Pasati papera kana 2 weeks akabva anditi ima my Brando ndipeiwo mwana ari mudumbu menyu nditambewo naye ndozokuunzirai. Mwana iyeye musi wepamba tori naamai vake. Ndakatomudzokera ndakamuti iwe ko mashoko ari kutaura aya mangwana ndakazomuka zvazvimwe. Amai vake vakangokwanisa kumudza shoko rekuti iwe ndakakudza kuti hazvitauriwe. Saka munofungidza kuti anogona kunge aine chekuita nezvakaitika? Mafungidziro anga handikwanise kuti nditi ndiye akaita. Maybe kune vamwewo vanhuwo vaiteerera achitaura mashoko aya, pamwe ndivo vakaita. Ini pane chivimbo changu ndechekuti ndikuda kuti ndibatsirwe kuti ndizive kuti chii chakaitika. Saka imimi pakuroorwa kwenyu nemurume wenyu ndimimi ega here? Ndindega. Soko Uyu mwana uyu mune vamwe vana here vasiri uyu wamanga makatakura? Totenda ndine 2 vakomana vega vega vaenda kuchikoro. But nedzimwe mimba dzamakambotakura tichifananidza nemimba iyoyi, pane mutsauko here wamaimboona kuti iyi mimba iyi yakatisiyanei nedzimwe mimba? Chokwadi iyoyo yange itori nemutsauko. Mutsauko ungori pari? Mutsauko wangu wokuti handisina kunyanya kutakura zvokuti dumbu roenda, kana kuti zvandamboita pane dzimwe zvokuti ndaisema chikafu kana kurutsa ndandisingarutsi. Alright, asi mimi pamakamuka muchiti amusisina pamuviri makamuka dumbu raserera here? Ichokwadi dumbu rangu ranga raserera, mwana naasasamudze kutamba because mwana akapedzera kutamba iri Sunday manheru. Akatamba mwana akatamba, kuseni kwacho ndakangonza mudumu wangu musasatamba. Asi pamaimboenda kuchipatara maitoonekwa kunzi mwana atori? Ichokwadi ndaitonzi mwana aripo, kana kwandaitoereswawo kumachechi kupi ndaitonzi mwana aripo.
saka toti kunze kweuyo munhu aitaura ndipei mwana wenyu nditambe naye ari mudumbu, kune here vamwe vamunofungidzira kuti vanozvogona kunge zvakangodai? Ndinganyebe kufungidzira munhu, handikwanise kuti ndingafungidzire munhu, handina wandikufungidzira. Okay, asi sekufamba kwamaimboita mune Pamuviri, makachizombofamba here after zvaitika izvi zvekushayika kwemwana kuti munzwe kuti chii chakaitika? Kwandakafamba ndakangodza kuti handina tsananguro dzandokwanisa kukupai, sezvo maiudzwa pachena zvamaikumbirwa. Ndo zvandikungoudzwa kuti handina kwazvo handikukwanisa kuti havana kana tsananguro dzavari kundipa. Vari kungoti akoba maikumbirwa, saka muda kutsvaga tsananguro dzei. Saka zvichireva kuti imi makatanga mavaudza zvaitika, muna kusvika kuti mumbomira kuti vambokuudzai chii chaitika? Totenda. Saka zvichireva kuti ivo pavaidaira vaisave pamweya, asi vaingoti ndo zvamaiudzwa. Vakaipa. Asi mwana uyu aikuti ndiri kukumbirawo mwana wenyu, munhu akaita sei? Ane 20 years. 20 years. Munhu akatombopinda mumarriage akabuda, haana kumboita mwana. Okay. Anogara padhuze nepano? Anogara padhuze, akusi kure straight. Zvekuti tinokwanisa kumudana tigotaurawo naye? Tisingazoziva kuti munokwanisa here kuti mutaure naye, asi ariko padhuze. Hongu kamuri yeZimbabwe ndo nhau yatinayo iri kutaurika zuva ranhasi. Regai timbotaura nevamwe vatinawo pano tinzwewo kuti zvechokwadi pamuviri apa vakapaona here kana kuti mhuri yeZimbabwe iyo phela indaba esilayo namhlanje eyomuntu wesifazana obezithwele wafikisa 9 months kodwa uthe isikhathi singakakwanisi ukuthi akhululeke, wavuka kwelinye ilanga ebona kasela isisu sesibohlile, akusela umntwana kasazwakali ukugidagida. Vaya phela ezibhedlela ukuthi bayahlola ukuthi kungabe liqiniso yini, kungabe kusenzekele yini, bathola ukuthi umntwana kasekho. La namhlanje emva ngumuntu elimbonayo uhlezi lapho uyazikhulumela ukuthi into eyenzakalayo, phezu kwakhona ukuthi yena laye khathi sikazwisisi ukuthi yini okwenzakalayo kaze kuyenzakala empilweni yakhe, and laye into emangalisayo ukuthi lakhathi sikakwazi ukuthi yini okwenzakalayo. Kodwa ukuthi ekuhambeni uke wahlangana lomunye umntwana unkazana leminyaka efika kubo 21 khona 21 22, ade ekhuluma lokhana okhuluma abantu bedlala besithi hayi wena akulethe phela umntwana lo ngike nguthwalela awusindwa yini. Uthe waphinda njalo ekhuluma amazwi lawa, kodwa kusiya njalo wambuza ukuthi hayi phela wena lokho ukukhulumayo ayisonto engabonga ukukhulumeka njalo. Kwagcina kusenzakala into enje. Sesicabangela lathi ukuthi kungabe kuyikho ukukhuluma ngani umuntu uyadlala kodwa iyinto ezayenzakala asazi. Asi zvaitika izvozvo murume wenyu akazvitambira sei? Ari kuti uchii? Murume wangu pakutanga zvakatombomutinetsei kugamuchira, because pazvichitiko chakaitika makuseni eMonday iwayo iye achitobuda kuenda kubasa, ini ndo pandakasarawo ndichiendawo kusikana, atondi tichiendawo kusikani. Saka zvinhu zvakamunetsa kutambira kuti chitiko chakadaro zvisati chaitika. Maybe pfungwa dzake aigona kufunga kuti inini ndarasa mwana, asi akazotsvaga zviratidzo zvinoratidza kuti semudzimai asununguka akazvitsvaga akazvishayiwa. Uyu musikana wokuti ndiri kudawo mwana wenyu makazombosangana naye here musisina pamwe? Ndosangana naye. Akazoti chii? Hapana kana chaari kutaura. Hapana, kana kuti andibvunze sevanhu taitaudzana, hapana. Hapana kana chaari kubvunza, kana mai vacho hapana kana chavari kundibvunza, asi titori vanhu taitofambidzana vachitondiona zvese ndine nhumbu. Alright, sezvo imi mataura kuti kuchipatara zvakanzi mukuratidza kunge munhu akasununguka, imi hapana kana kurwadziwa here zvamaimbonzwa zvisati zvaitika? Handina kana pain yandakanzwa ini, handina kana pain yandakanzwa nanhasi, handina kana pain iri pamiri wangu. Pamakamuka mablankets enye zvese zvanga zvitori bho? Zvitori bho, handina kana chandakaona kuti ndiratidzewo kuti pane zvaitika, handina. Kamusoro emhuri yeZimbabwe, inini zita rangu ndinonzi Molini Kasiyabvumba. Taigara pamwe chete naamai guru vangu. Zveshuwa inini nhumbu ndaiziva vari nayo. Nhumbu yange yatokura yatosvika zveshuwa 9 months. Ndakatozongova kutongondiudza kuti zvino zvasaona muningira pasisina handisina kana nhumbu. Ndakatokanukawo nazvo ndichitoona zveshuwa vasina kana nhumbu, hapana kana kubhurida kana kuita sei. Ndinotenda. But mimi sekufunga kwenyu chii chinogona kunge chiri chakaitika?
Apa hangu handidi kunyepa, handisikanatombozwa kuti chii chakaitikawo kuti zvizosvika kuzodaro. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Sekai Chida. Inini ndiri amai guru amai Brandon wabva kunoitwa chiitiko chinoshamisa. Pamuviri apa inini sekuona kwangu ndaipaona. Tinobvuma nekuti ndaivaona kumapostori kwatinoenda kuchechi, tinopinda chechi imwe chete. Yaitonzi yakasvika nguva yekunzi vanhu vane nhumbu pfugamai, vaitopfugama vachitoshandirwa zvekutonamatwa zvotoona kutoti shuwa munhu ainayo nhumbu. Ende raitooneka dumbu iri zvekutoti ranga rakatofuta kutozara masaidhi zvekutoti waitonoti azveshuwa munhu aine nhumbu. Ende stepi yemunhu ane nhumbu inooneka kuti munhu uyu ari kuita sei anayo. Saka zvazongodaro vakazongondiudzawo ndakazongonzwa musi wechipiri nemurume wangu achiti hanzi havasisina mwana mudumbu. Ndakati ko mwana mudumbu aita miscarriage ere, zvikanzi havana. Zvese wechipiri ichocho ndakazosangana navo ndakavaona ndakatoona zveshuwa dumbu ratodzoka semuonero wandakaita nemuonero wandakazoita musi wechipiri vanga vasisina kana dumbu. Munhu anga akatosimba but zvakandishamisawo neniwo. Saka handizive kuti chiitiko chakaitawo sei, asi zveshuwa dumbu vanga vaitori nayo, nhumbu zveshuwa vanga vaitori nayo, kusiri kwekunyepa. Tatenda. Pakurota hamuna hope dzakamboya kwamuri here? Hope ndakasangana nadzo. Ndakarota ndichitange pamapeto pemba yangu apa pane mazai kudaro. Mwana wandi kutaura nezvake uyu akauya achitenga ari kunyangira, akabva abvuta mazai aya akabva atiza nekumadokero. Ndakaedza kumumhanyisa asi ndatadza kumubata. Muri kureva musikana uyu aiti ndikudawo mwana wenyu? Totenda, ndohope dzandakasangana nadzo usiku idzodzo. Saka iye zvaaitaura achiti ndichakudzoserai mwana uyu, hamufunge kuti nerimwe zuva anogona kutouya achiti mwana wenyu? Ndozvandakutotya, asi kana achiuya naye vanondibatsira ndoti auye naye ari masikati kwete usiku. Ndoti auye naye masikati kwete usiku. Onguka mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo zuva ranhasi. Inyaya inotyisa, inyaya inoshamisa, inyaya isinganzwisisike. Ndipo paya patinogara tichitaura hedu isusu kuti kune varoyi vamwe vachitaura kuti aiwa maconditions. Ameno condition iyi toda kunzwa zvakare kune mimadoctors, kune mimanesi, kune mivakadzidza vaya. Toda kuti mutiyamurewo necondition yatinayo nhasi kuti inonzi chii condition iyoyo, chii chinogona kunge chakaitika kuna mama avo. Hai, mhuri yeZimbabwe iyo phela indaba ade silayo namhlanje eyo mama ade ezithwele, wafika 9 months umuntu ethwele ezithwele. Lo mntwana ehamba esibhedlela sizwe ukuthi kulo mntwana besiye emachechi besenzelwa lokhuyana okwenzelwa abalezisu phela abazithwele, kodwa kwagcina sephonga uvuka uthola ukuthi kasela lutho, kasela mntwana, isisu sesibohlile. Mhuri yeZimbabwe isisimanga esilaso namhlanje. Asazi siyakwazi ukuthi bakhona abaningi khona apha abazaqalisa ukuyenza inkani zawo besithi hayi ngokwamanga, hayi akwenzakalanga, kodwa namhlanje sihlezi phela silo mama uyakhuluma la ukhathazekile, kakwazi ukuthi yini okwayenzakalayo, yini secinga uncedo ukuthi la akabona ukuthi yini okwayenzakalayo. Ndosaka tichigara tichitaura kuti nhasi rarimwe zuva, zuva nezuva rine zviitiko zvaro. Ipo panapa tichingobva ipo pano patiri kunanga pamureu apa pane zviri kuitika ikoko zvakare. Nhasi rarimwe zuva, mazuva anosiyana, zvinoitika zvinosiyana, uyezve toda kukuzivisai kuti news idzi hatidzigadzire, dzinozvigadzira dzega. Tinonzwa vanhu vachiti ko mazonyanya kuti zizi kana kusina nhau hatikwanise kubika nhau isu. Uyezve tinoziva kuti kune mamedia organizations akawanda asi hatisi pamakundano nawo. Drewmas Media yakazvimirira, ndosaka tichiti Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndo
kwenda kubasa kwangu. Iwe maki iwe mkaranga, iwe maki iwe mkaranga, iwe maki iwe mkaranga.